muri yeZimbabwe. Ndinotenda kumativi mana kwose kwamuri. Ndini wenyu Bishop Marimo wekuHeathcliff, Domboshawa neBorodale. Ndiri kuti vanhu vese ndoda kutendai nebasa rabatwa pana Chirenje pazvave pari zvino. Zvinoratidza kuti minamato inoshanda, zvinoratidza kuti vanhu mune rudo rwenyu rwamaita rwakakura. Mangwana ndichange ndiri pamunamato, nhasi ndiri pamunamato zvakare wekutenda, nekuti wese akadyara chaakadyara ane zvaanofanira kukohwa. Munhu wese ane zvaakapa kuna Baba Chirenje akafanira kuti aropafadzwe. Ndinotenda zvakanyanya nekuda kwemaitiro amakaita. Tichirarama kudaro tine miedzo yakawanda yekuti unogona kushanda kwenguva yakareba, upfumi hwako ukatorwa, ukatadza kutopiwa chinhu. Mukatadza kuBhaibheri kuna Genesis, kune murume akanga ariko aenda kwaLabhani ainzi Jacob. Jacob akasvika akashandako kwenguva yakareba kusvikira iye pachake Labhani ane zuva raakadedza Jacob akamutaurira kuti ndafamba ndaenda kumaprofita nen'anga, ndine zvandanzwa. NIV version inotaura kuti for all what I've learned by divination and homage that Lord has blessed me on account. Kureva kuti aitaura kuti pandakafamba kuvaprofita nemwanga nguva yaakafamba achinzwa kuti ropafadzo nezodzo yauinayo haisi yako, asi kune munhu mushandi ari kumba kwako. Mushandi uyu ndiye aunza zodzo, nekuda kwekuti ndiye ane zodzo, saka ndiye aita kuti zvipfuyo zvinonzi zvawanda. Asi yanguva yekuti akufanira kuti abude achidzokera kunyika kwake. Labhani akarwadziwa akati Jacob kudzokera mangwana kudzokera usina chinhu. Jacob haana kuramba, akaenda kunoshanda semajairo anga ajaira kuti angonoshanda. Akaenda kunoshanda senguva yaifanira kuti anoshanda, mangwana aifanira kuti adzokere. Ikoko kunovhudza zvipfuyo akuda kunodzokera, ndopaanganzi naMwari, tora mutomu Amanda, tora mutomu Plan nomuStrokers, uzvinyike mvura. Nguva yauchazvinyika mvura, chipfuyo chese chichanwa mvura chichafanira kuprodusa mwana achabuda ipapo. NIV version inotaura kuti chipfuyo chese chainwa mvura chaibva chabuda chichiburutsa mwana. Chipfuyo chese chingopedza kunwa mvura chaibva chaburutsa chibuda mwana. NIV version inotaura and they conceived and brought forth before the roads. Kureva kuti yese yainwa mvura ibva yaita kamwana kakasimba kuti Jacob kana akuenda musa kwake aifanira kuenda nako. So ndikutaura kuti nyaya yakasangana matambudziko atinosangana nawo kuti unogona kushanda iwe utori nezodzo, une chipo chekuti ushande, unogona kushanda usingapiwe mari, unogona kushanda makore akawanda wotorerwa zvese zvawakashanda zvigoparadzwa naSatani. Saka ndikuti wese wane matambudziko, wari kurwara wane matambudziko, wane dzimba dziri kunetsa, marelationships mune kuchitana, mukati medzimba mune kurwisana, kune vanhu vari kushanda zvinhu zvisingabude, kune vanhu vane mamaini avo, kune vanhu vari kumabasa vasiri kuonekwa, vasiri kuappreciatwa. Nyaya dzakadaro dzinongoda minamato, vanhu vaMwari. Kana usati wambosangana nekurwiswa, kana usati wambosangana nekunge washandiswa naSatani, kana usati wambosangana nekuti warwarirwa nemwana, kana kuti mwana akandwa nemamhepo akatanga kurwara nepfari, unozviona sezvinhu zvisingaresiste, sezvinhu zvisingaexiste. Asi zviriko ndezvekuti Satani ariko ende madhimoni ariko, mafamily mune zvinoitika, mukurarama mune zvinoitika, mune marituals akasiyana siyana. Pangu kwandakadanwa naJehovha, tine vanhu vane matambudziko akafanana nekuti imba yaparara, relationship yauri kana munhu wako ari kuchita. Pane pamwe pekuti munhu ari kuda pfuma, vanhu vari kuzonobatiswa zvakasiyana siyana, hazvisirizvo. Vanhu munofanira kuti muende kumunhu anoona, mauya kwandiri tonzwisisa mweya, tichishandisa chipo chiri mandiri, tonzwisisa mweya kuti dambudziko rakabva papi, chii chiri kunyachonetsa mukusafamba kwezvinhu zvako, minamato ipi ida kuti iitwe. Kana uchinge uri kubasa, kumabasa kunogona kunge wakaiswa mweya nemhepo, kuti chero ukashanda kudai mari yako inopedzisira isingagone kushanda. Mari yako unoona kuti inongobhururuka, iwe wacho pabasa unopedzisira wadzingwa usina mhosva yauinayo mumabasa umu. Tine vanhu vari kurwara, tine vanhu vari kurwariswa nezvirwere zvekuti mwana anopedzisira akutopengeswa, kunge kutopengeswa chaiko. Zvinhu zvakadaro tibatei munzwisise. Tine vanhu vari kuzosvika kumhanya kunobaiwa mainjection nemapirisi, imwe nguva anenge ari mamhepo. Zvinhu zvakadaro zvinoda kuti zvitariswe. Ndini Bishop wenyu, ndikuti vanhu munosungunuka kundibata tobatsira navo, zvinhu zvofamba zvakanaka. Tine vanhu vekuti kana uchinge uchirarama, pane zvinoitika zvakasiyana siyana zvekuti wasangana nematsotsi, wasangana wambozama kuita chino nechino, asi pfuma yako iri kungonyura. Kune vanhu vakavimbisa, uye tine vanhu vari kunze uku vane nyaya dzekuti mapepa avo anogona kutorwa. Kune inonzi pini yekuti ukatorerwa pini yako iwewe hauchakwanisa kushanda zvakanaka, asi nenyasha dzaMwari pakatariswa kumweya uchaona kuti
kuna anenge akatokuroya akatokurwisa, asi munamato ukaitwa zvinhu zvako zvakufana kuti zvifambe zvakanaka. Sungunuka kundibata tichibatsirana. Tine matestimony akasiyana siyana evanhu vakanga vachirwarirwa vari kufona, vamwe vari kuuya vachitenda. Tine matestimony evanhu vanga vasingabatwe zvakanaka mabasa vari kufona vachitenda. Tine matestimony emamarriages anga aparara ine vanhu vari kufona vachitenda. Ndini Bishop Marimo. Vanhu sunungukai kutibata. Kwababa Chirenje ndichange ndiriko, ndiri kuendawo nechipo changu, handisi kurega. Chipiri kana chitatu ndichasungunuka kana basa rangu rangonditi ranipa mukana, ndiri kuenda ikoko kwana Baba Chirenje nechipo changu chekuti Mwari avaitire zvakanaka semunhu akakomborerwa naJehovha. Ndinotenda.